hapana zvandiri kuziva zvikanzi mama vari kundiabhusa izvo ndiri panze ndiri kudya chikafu chomabhini vanosiya vakiyadho vaitakura maki kuenda kubasa handina kana pekugara kana chekudya ndiri kutotiza varume ndakutorwadziwa muchesi neye varume ndinopirwa varume 10 every day mama wachibhadharo mwana yakabva fonera mai yake vari kucape town ikokoko ndobva vatumira mwana wangu mari yekuenda kucape town ndobva akwira abva aenda kucape town asvika ikoko musi waakwira kuenda kucape town akasangana nemukomana wemapono manje uyauya vakasangana mutauni mwana wangu ndobva audza mukomana kuti inini ndakutoenda kumukomana wangu wandinoda noti iwewe mukomana uye ndobva agumbuka ndobva asanosenda mapono aye kure kuyu waari kuvinga ari kumuroora anovende Yes. Para. My way. Your way. Yeah. My way. Ah. Asi imimi. Yes, Agnes. Asi imimi wa mnongo po ere mwana uyu varume. Tikutaura toga apa. Maiwe. Mwana wenyani makure mangani? Yo. Naimi. Saka pa problem yave papya. Shuwi. Duko ya shika. Oh. Bankuruveni. Aiwa imbutaura ini mwana ndatogwa naye atataure chokwadi. Shumutofira isiri yenyu.
but munona zvokuitika nezvokudai so musanyanya kuvablema because vari kuudzwa handimaona vari kuudziwa ende vaudziwa ivo vachafungiwo history yekuti kwakabhoitika zvakadai kumasure. Imagine kuti mubereki wese anobhilivha mwana wake hanimoziva mwana wangu akauya achindudza kuti ndabatwa garo naticha handingangoti nhema dzako ndobrush aside totoenda kupono tunoona kuti zvishoshuwa ticha vana kubata mwana garo here. Saka vabereki baba vakanachidzwa nemwana wavo kuti mai vaindipa varume 10 pazuva vandaichinjana navo ivo vachipiwa mari vachidya zvinoreva kuti maybe maitotengesa mwana uyu zvechihure izvi zvebrothe izvi imi muchidya mari. Saka vari kure avo vangaziva sei kuti mwana ari kunyepa. Murikuona pandiri kutaura kuti pane trick mapaona ka pekuti imimi mune mwana wenyu andika mwana wenyu oya kwandiri monditi ndotora mwana ndoti huyai nemwana ndigare naye ndogara mwana wenyu inini anditi ndichigara nemwana wenyu mwana ne 14 years anditi then later on after some time ini ndichiza musika wemwana yese kutwa nemwana kunoko andika ini handichakuudziyiwo imi kuti imi ndo zviri kuitika kunoko mwana aripota achidai achienda kuvarume achiota kuvarume mazuva achidini achitiza achidi animaona then pozokoita incident ishi sezvaitika apa kuti pakazo mwana uyu akazongotizira akaita vakomana 2 akatizira kune 1 atizira kune 1 uyu wakanga achidana naye panzvimbo uyu asiri wokure anga ane manudhu nemapicture ichi akaburitsa awana namba yeuyu mukomana akatumirawo navamwene vanyuwanhara kwarogwa mwana hanimaona adaro mwana ndokubva zvanetsanetsa zvikataurika zvikadii zvikapera vabereki rememba baba vemwana vasikuziva chinhu kuzimbabweko zviri kuzikamwa nemi nevava kwazviri kuitika kunoko imi kuzama ndikuprotectawo mwana wani mwana wemunin'ina wangu handiti paleta oni mwana oenda kunozvara obatoti aita chigwere handiti abatoti aita chigwere mwana akubvunzwa kutaura kuti ndakapinda dambudziko mai vandaigara navo vaindipa varume 10 pazuva handitika ndichirara nevarume ende imi muya confirming kuti musi wamasvikawo muchibva kuzimbabwe ndo musi wakasvika mwana ari kunzi kubva pamakaenda kuzimbabwe kuda 2 months kana 2 weeks anga asipo asingasika muti aripo achitotengesa achitobhukisa ndimakonfirma kuti aitobhukisa achipiwa mari. Saka baba mwana wayo vari kuzimbabwe vavaya vangaziva sei kuti nyaya ndekunyepa Saka ari kudi kuudza murume wake munin'ina nyari kudi kuudza murume wake batokadaro kola ndine live rwe munhu ari kufunga kuya ari mujeri saka tapana timetable exactly saka ndangobaya live but havasi kukunzwa iwe ndakasanzeve yangu total tipa phone saka vanhu vakunyanga komesa chiti tikuda kuhwawo guys haisi nyaya yenyu hana muri kunzwa inyaya yedu tiri 2 ari kuconfida mandi is confidential hani maona kana azoti anoda kunzwawo input yenyu achandiudza yozouya pare zvino inyaya yangu naye tiri vaviri apa ndangoitira time yekuti time yangu ikakwana yekuti guest afone because paari akamanikidzana azogoni kufona time yatoda anobva angofona uyu ndobva ndamudonedza hani maona pedzi taurako udatobatsirwa nevanhu saka nauri kuda kubatsirwa nevanhu hapana chakaipa auraita iwo ndakuziva kuti nyaya unototi inde paraivhini chirega ndipedze ndingikiri live yangu handakuziva chirega ndipedza iwa maita like madiaries kwai muchahohwa nyaya yacho muchaiwa ndandati kuda ndedu titi because yatanga ndisati ndabaya live button saka mangopinda titori pakati pandabaya live button okay alright no problem rega ndipedze live iyi kana ndangopedza live iyi tobva tangopinda mune yako kafast because tibhetapinda rega ndipedze neyeuyu zviri kuya because paari pacho handikwanisi kumupa timetable andoshanda netimetable ipapo
ora sharp munoda zvinhu yo haya ende ndikode angati asi kuda kuti nyaya uye panhingikiri pauyu pafacebook mangamuchita sei chirega yagozoya nenyaya inyaya inotogwadza inotosiririsa nyaya yacho inotorwadza makuwa munomada imika imi muchiri noma musoro mukati musoro wenyu mungofamba makazara makuwa makuwa munomada. Too much negativity is not right for you guys. Ndakakuzai nezuro. Too much negativity is not good for your mental health. Yeah. Kungoti yayo iri kuda kuyapa nigikiri iri kuda kuyapa pa life pacho. Saka muchazongoinzwa. Ndinanga riri guwa matoti kusheba tofunga makudza volume makudza nyatsokuya muwe. Amakoma. Right, maskera seko guys mamuka sei salbonani ninjani dumela zviri sei guys right tatirega tite show iyi maskati munongoziva kuti majere anopinda vanhu akasiyana handiti ugogo Manxube thank you for subscribing, thank you my sister, thank you. Inzwai guys majere emuno South Africa akasiyana jere rimwe nerimwe rine mutemo yaro saka uyu munhu uyu ari kumoitichi minimum maximum inoichiyameno kumaximum uko hanimona saka jere rononzi ndo rinopinda mondi dzose ndo rinopinda vanhu vari dangerous vai saka hakuna mafani izvozvo kuti kwai vanhu vanopinda nemafoni vachidi hakupindi foni mukati hani muri kunzwa hakupindi foni izvozvo kuti tozoti yeitozofona manheru uri kumaseu chichi hakuna izvozvo kujere iri saka chitoripo ndechekuti uyu munhu atoshandisa public inonzi public booth public telephone yemujere yayo hanimona saka tagona mutengera airtime inoshandiswa yekadhi iya tagona kumutengera airtime because akaitawo reach out handika nenyaya yake saka kuti wanda kungohwikwawo kungomuza kuti munhu waimi kuti 40 years kana 20 hamene pa 40 apa hanimona asi iri nyaya dzemeta dzekuti pakatourawa vanhu vakati wandei hanimona saka ndo saka tati tikurumidze kuti tiuye nelive ino kuti iye tatomubvunza saka unokwanisa kuenda papublic booth apa nguvai akati saka tataurana kuti exactly 3:15 anenge achifona because isa hatina patogona kufona iye ndiye anokwanisa kufona nekuti ipublic phone kai saka iye ndiye anokwanisa kuto tatombo clear masungwa vese nhasi vangaida kufona kuti tokumbira mbombira kushandisa phone mumbopa munhu uyu at least kana 45-50 minutes hour rake ataure nyaya yake anditika saka ndo saka mana ndati kurumidzei kuuya andimazviona ndati ndikumze plus handizogoni kuita live ka2 masikati nemanheru ende handigoni kuita live manheru mangwana ndodzoka futi naprofeti manheru come on guys nezuro kuti zvizoiti hanimona hazvizoiti zvazvandaikuziva kuti you need to have time off handika Facebook umboita family time saka nhasi perfect day handiti nhasi Friday Father Diaries vanenge vachiuya manheru saka ndichida kuti ndimbovacheka nzara hanimona ndida kumbovacheka nzara nekumbovatofunya makumbo nekuvakwisa nekuva masija makumbo ndoda kumasijwawo makumbo hanimona tapedza kumasija makumbo tsora yedu nyaya yamakoe zvanga zvichiitika kwanga vari tapedza todi yedu tozvivatira ndozvatoita isi vanhu vakuru hanimona ndozvatoita isi vanhu vakuru tinongoseka zvitotora makoe totora nyaya zvatopera nothing more nothing less hanimaona kwaenda tichi tanga na pane message yeso panapa ndio yake okay cool pasar gwa 12 minutes ndakamirira ndakatotarisa ndiri pamberi pefoni ndakamirira right antimaona saka ndo zvega chizva ndikuda kuti uzoitawo take your time off Facebook. I'm leading by example guys, I'm leading you by example. Definitely mazozo number yangu ilipo 1 per page. I lead by example guys. Ndakakuza ngati you have time with your husbands and itenguva nefamily yenyu kana nevana nemwana wako bonde chino musina mari bonde muri tumba pa TV apa animaona saka inini nhasi it's a bonding day Friday handika toona inu mafilimu navana vaya handika na Father Diaries mbongo tichiona mafilimu tapedza kuona mafilimu ndonda kuti vacheka makumbo nzara vachindichekawo dzangu nzara handichika tichitamba chikudo ndichivatofunya makumbo anzi movata pasi lulalula aiwa isati chaiti zvelulalula nenzi isati chaita hata vanhu vakuru tichambove neshugura zverezvo ndakudzaiwa kuti companionship inga ndakakudzai komundoreva nemai companionship kutongohwa kutoti kungotaura nyaya kutoseka kutodii hanimaona chete
ndozvatinotongoita. Kana Florence Jonera, kana ukandibvunza nezvaprofeti handidayire WhatsApp, izvozvo ndakatozvitaura pano. Kana watonyora iri message yako iri yaprofeti sora hako mainin'ina handidayire, because ndino information ise ndinouza pano nokuti ndinotadza kana kufema kuseruko mafoni calls muchingondibvunza same thing chane ndakataura pano, information ise ndakaisa palive, munongoramba muchingouya munotadza kana kuenda kutoilet foni chingoringa kukanodei ndati ndibvunzisi meli iprofeti. Guys, ndakatozvudza kuti iza ndichadaviriwa ameno handisina neiginowa vanhu, asi apa nomboiginowa information pano ndopamunoiwana. Kwaichiro ndichita naitari ndiri munhu akarogwa, saka ndingatadze sei kuzvitaura, ndingatadza sei kuzvitaura, ndiri munhu akarogwa handiti. Saka inoshamisa here kuita lulalula nemurume wako, haishamisi handiti, asi kungoti isusu hatichaitisi zvamunofunga imimi. Animona, hatichaitisi zvamunofunga imimi, zvamuri kufunga mupfungwa dzenyu imimi. Animona, nekudlana namudzi titi zvokudlana naisa tidli kudlei naiwe teri tidli isu. Ndikutaura zvamunofunga mupfungwa dzenyu imimi, zvamuri kutoimagina, so haizvisiri izvo. Hanzi haisi yaprofeti. Kana isiri yaprofeti, saka naandiri busy ndicharesponda. Flora, kana isiri yaprofeti ndicharesponda. Animona, kwaisimukaitu zvamakapfeka, ingori tracksuit yandakapfeka, ndangopfeka tracksuit, this is just a tracksuit yandakapfeka, ndangopfeka tracksuit chete. Animona, imi zvaizvo zvokuti kwai kana mukambatsana makumbo mudi murikitira mutoda kumburudzana mapedza kumburudzana motanga kumburudzana tibvire zvedu tikaita izvo zvoiswa zvakuno kaita sesi kudai, tikaita zvinhu zvakadaro hatisi zvo tinongodiwo tinongovatotara nyatuseka hatika kana mulalilo umwe musi kwete zvokuti kwa everyday zvamunofungidzira imi handizvo sirikiyo ndisi namai vangu kudai ndotorevesa namwari kudai, namwari ndopika namwari kudai, ndozakokadzi musapike namwari asi ndopika namwari kudai. God is my witness, namwari kudai. Saka mukana ndati namwari kudai nditorevesa, ndoziva pfungwa dzenyu kwadzinomanyira dzichinda, ndoziva kunomanyira pfungwa dzenyu. Saka ndoda kuzama kuudza kuti you can be happy. Lulalula ikaigayizika mumba inoitwa, but you know kuti guys kune vamwe vane varume vane sugar diabetes, do you know that, vasingaite lulalula but vari happy mudzimba dzavo, do you know that. Ndozama kuudzai kwai mutadza nei tai muzera like andiziwo ini, I think nekukura nebody dzevanhu dzinosiyana. Animona, maybe nekukura nebody dzevanhu zvinoenda zvichisiyana. Handi vamaona tikwanzi kana watanga kuita 40 years, that's where you are, paunoda stereki zvelulalula izvi. But I think I tend to disagree papo. I think zvinosiyana nemunhu. Ndochokwadi chiripo. Ndofunga zvinotosiyana nemunhu ini. Hatimboamene timbobvunzawo mucomment section. Amen. But inini kwandiri is totally the opposite. Amen. Pandosara chokwadi right guys. Gaindi nyarara. Nokuti moda kunyepegwa, hamuri kudzwa chokwadi. Kwa bata bota rinodyiwa zve but not every day. Bota rinodyiwa but not every day. Kwa ikasi munemu. No, I'm not chiri kutoenda every month zvakanyatsa kwana chaiko. Zvakatonyatsa kwana chaiko. Kwa vanoita but zvishoma. For too good. Nai ugood wapindura tinoita asi zvishoma. Hanimaona. Kwete the way yamunofungidzira nayo imimi. Imi mubva vatopicture kai imimi muchita zvamunenge muita. Zvamemchita zana renda muchimburudzana muchiti 2 minutes. Aiwa, come on guys. Aiwa guys. Hanimaona. But every day aiwa meno. Kwanza mukura for the days. Naivo takatongofanana havana kana pressure kana dhiri ameno zvakamba kuti ameno havana kana dhiri nazvo kutongokura. Father Diaries vane 45 ka. Father Diaries vane munhu mukuru vane 45 guys. Father Diaries vatovene 45 years munhu mukuru. Atisina exactly ages, atisina jinja yamunayo yataive nayo kudhara. Jinja yamuri kuita iyi vana diki takamboitawo kudhara. But iko zvino atisisina that jinja yamunayo iyi. Yamunayo jinja musatiteresa izo, atina jinja yakafana nayo yesu. Hanimaona? Yes, just like mimba umwe anenge achipfira, umwe anenge achirutsa, umwe anenge hana chanonzwa, zvinongosiyana nemunhu.
ende makoma mudotobva mazani matishos kwai asi nhasi muri kuita yenyu nakimisi kudii kuitei hameno kana tikazoita asi handu handifungi kana zvikazongoita zvinenge zvozongoitawo hameno asi zvakaoma hanzi namaitanaswa jinja tichina I'm 42 thank you maitanaka zvino vana havahwisisi nokuti kana vachienda nyaya dzemujolo kana ndichinakidza sho ndichisekerera ndichifara ndichidzikuchidzira kuchidzira vanobva kuti maiwe mandiro ndasisimeni sosisimeni vanoida zvisingaiti vanoida ndo zvavanobva zvapinda mupfungwa dzavo havachazivi kuti ini ndiri host ita zvo zvinoita kuti vanhu vanakigwe matauriro amunotireva yaka ndakafara zvisingaiti ndakatoona kuti right ndikugona nokuti pfungwa dzedu ndokwa dzakaenda anomaona ndakatoona ndiri kugona because rei chibvunziridzo kachisekerera chitamba zvimafani kuti munakidzwe sho inakidzwa isabhowa handiti imwe vamati avanoida zvisingaiti yowe vakangopindawo bhisi kwai 40 sisimeni makurumidza vonga as I said zvinosiyana nemunhu zviya zvinodhipenda nemunhu nokuti jinja iri takamboritaura muri kuita iri takamboritawo zvisingatoiti jinja iri handitika takamboitawo jinja iri zvisingatoitira muri kuita iri asi zvinopera sesipo kuwacha ukaenda semuri kugulowa mutoita chiti plus kukutonhora anyway alright ndichaita kwacho kuti ndikufadzei kana ndaita ndichatora vhidhiyo handiti ndichaita kwacho ndobva ndatora vhidhiyo ndokutaridzai ndichaita kwacho ndotora vhidhiyo yangu ndolikisa manzwa ndokupai molikisa munyatsokuona handiti ndichaita kwacho nhasi lara ndokunakidza ndo show yacho ndokunakidza ka handi show iyi inoda kuti vanhu vaseke vachinakigwa handiti ndizvozvoka tikaitawo munhu ari kuya kutaura nyaya yekuti ndakabatwa chibharo toitawo send handiti ndikugona kwacho kanyaya yacho ndichaita kwacho nhasi ndokupai vhidhiyo muone hanzi mai vanonyima meno kana vachida ini nangu kana vachida kundotsvaka votera chokunze avo ngavaini vanotsvaka kunze guys ndingati zvokuti kwaindoita lulalula everyday inangu handizvikwanisi zvelulalula daily guys kavo inangu handingazvikwanisi kana zvedaily aiwa bodo aiwa vachida havo kuinda kutsvaka kunze vagodini vanongoinda kungavamisa iwowo patience kwai mofarira posto iyi posto yei ndofarira posto iyo ino yandakagarai ndo posto yandofarira iyo ino yandakagarai ndo posto yandofarira aiwa airini koza ndokufadza vana vangu rega ndivafadzi kwai somethings are private aiwa ndina kuita kasex tikutaura edu nyaya rega ndivafadzi varoda kunzwa asi denda ndaita sex ndopanga pakaipa zvino handina kuita sex tiri kutaura edu dziri nyaya alright guys asi on a serious note kwai queen vakaitira palive 1 rini right asi guys toda kuti tizonyatsotora nyaya varume ina ndisikuziva kuti zvichi zviri kuitika sikana ini mwoyo wangu wakutorwadziwa guys nezviri kuitika hanimaona mwoyo wangu wakurwadziwa nezviri kuitika hanimaona nokuti dzimba dzevana ava dziri kuputsika vedi nhasi ndinofunga kuda ndaiti ndafonegwa ne3 vana vari kuchema 3 vana vari kuchema 3 vana vari kuchema mere dzichiputsika vana vadika zviri kumbofamba sei aiwa 6 step ndoda kuvapa miri 6 step ndotovada 7 step ndinotovapa 6 step ndikutoita ndakutokupai 6 step nokuti ndakaona kuti kana ukaita zvisina basa you become a celebrity ingawani Kate akakudzai nezuro Kate yakandinakidza zvokuti ndakafadza nezuro akakonfirma zvandakakudzai masikati zvamainitukira masikati akauya usiku akakonfirmerai inema here guys inema akakonfirmerai nezuro zvandaikudzai masikati pano ndo zvakakonfirmerai kuti guys chimbosiyana ine Facebook dzimwe nguva mumboita zvokumba kwako handitika zvinhu zvatinofollowa mukati kana hatiregi akayakeketaka kuti achikunyatso kuti tuka tiri ipa palive papo takatukwa
tikaudzwa kuti hamuna kugwana mapenzi evanhu vana cabias vana dodias takatukwa naketi. Ndichapindura Flora, ndichapindura because ndichapinda paWhatsApp ndotarisa. Takatukwa asi aitaura chokwadi. She was saying the truth. Zvikanzi zvamunoda. Musanditaurira kuti hanzizvo, ndonyadzisa, hechi, because kuti mundifollowe, makandifollowa nezvinonyadzisa. Kwanzi munonyadzisa maZimbabwenzi, ndai munorejista, kataura chokwadi, chandakafarira. Zvikanzi ndai munorejista kuvhota uko, munhu kumama palife, celebrity. Kungoya tichituka zvinyadzi ende hana kuvanza zvikanzi tinoita tichitaura zvinyadzi panapapa tichitamba tisina kupfeka kwaini makandiziva nekuda kwokuti ndaidi ndakadhonza masini angu ndakabudisa masini mukataka kundifolowa ndotuka mukataka kundifolowa zvikanzi indei kwacharambako ende akataura chokwadi chisingaputsuka zvikanzi endei kwacharambako munoona kuti kune vanhu vangani and it's true tikaenda kwacharambako tinoponeswa mweya yedu tinobvako tiri vanhu vakashanduka hati but hatidi kuendako hatidi kana mama kaungana kusina live ino zvikanzi hata izvozvi tiri palive kudai so handi munataura nyake zvikanzi gurundoro vatanga izvozvi mose momanya kudai tosara tiri 400 apa right. Hello makadii tiripo makadii henyu hanzvadzi tiripo hedu aiwa tinokugamuchirai pachirongwa aihope mune nguva handiti hataimi iripo ndinayo nguva kaperera right hanzvadzi tiri pashow toda kuti muzviintroduce kuti ndimi ani zvakare kana muri comfortable handiti kana musingakwanisi kutaura zita renyu chairo mugona kutaura chero zita ramada kungotaura tuwane kudeidza nesta iroro handitika nekujere kwamuri mubva matanga kutiza kuti nyaya yenyu ndeyei ende chii chakaitika monyatsidza chokwadi isusu kuti tikukwanisa kubatsirai tichida kuti tinzwe chokwadi hatikuzivise uyo anotigona kuti judge because muri umwe wedu. Alright. Serangu handina problem kutaura ndara ngataura kana kusina problem. Alright, saka taura inu zita racho. Okay, serangu ndinonzi Garikai Mtisi. Garikai Mtisi, alright. Ndiri pajere Kotama Sintimure Correctional Center. Kotama? Kotama Sintimure Correctional Center. Alright, riri kupi jere? Riri muchipopo pa Louis Richard Makado. Ku Louis Richard, alright, okay. Right, chii chakaitika? Zvakaitika musi wa 17 April 2014. Takanga tiri pasi mine. Alright. Saka musi wacho iyoyo vanga vaita operation masecurity pamine. So inini ndikabva ndadhivaita kuti aregai ndibude ndiende kuzvizvo hapasi kushandika. Ndikabva ndabuda ndisvika panze ndikasungana nemasecurity ndiri 1. Alright. Vakanditora vakaenda neni kuofisi yemasecurity. Ndasvika kuofisi kuya kwanga kuna vamwe varume 3 vanga variko vanga vasungwawo pamaini ipapo. Then vakagara nesu paofisi yemasecurity ipapo vichitirowa vichitifosa kutaura kuti munhu unonzi Lavmonzi hanititi tikati hatimuzivi munhu unonzi Lavmonzi. Then vangazoitora musi wacho iwoyo kuma5 so vangatireka kupolice station kuHenimani kuFree State. Okay. And then tasvika kupolice station tikabata tajiwa nyaya yetrespass. Alright. Nekuti tanga tisina mabhesa akaperera kuti tinge tiri munyika ineyi. Alright. And then tatajiwa kudaro so patakaenda kukoti nyaya yedu ndobva yatanga kurimindiwa tiri kukoti kuya. And then musi wekutanga kupinda mukoti yanga tiri ndakasanganiswa nevakomana vayo vanga vatipuritika pataita 4. Then patakazopinda musecond clearance vakasanganisa nevangu varume yatanga tisaziva vakati varume vana vakabatirwa pamaino makabatirwa saka vangori vachuzi yenyu futi. Tikati havachuzi edu so because vanhu vativazivi tikati aiwa makabatirwa pamaino 1 vachuzi yenyu. Alright. Tikanyarara tikasiyana nazvo. And then nyaya yacho ingarimindwa for more than 3 years muna 2015 nyaya yacho vangabudisa vanhu tanga tasanganiswa ta 29 ipapo vangabva vabudisa 7 vangati 7 dzaisari kuti kulaw court mumasara muri kuenda kupi muri kuenda kuregional court. Tinganisa kuregional court yekuotendara iko kuFree State. Tasvika kwakuya tingarimindiwa vangati nyaya iyi inofanirwa kuti ende kuHigh Court because ivo vanhu vakawandisa muripo hatipasi kuti ngatonga nyaya kulaw court hatina nzvimbo yakanaka. Alright. So tinokuti tsvage nzvimbo ine space yekuti tikwanisa kutonga nyaya zvakanaka kunaka muri muHigh Court. Alright.
and then vangatipa date kubva nanga kuri muna Agasti ya ungatiti nyaya ichapinda muna April 2016 ya but haina kuzopinda yakapinda musi wa 2016 muna April ndo yakatanga kutongwa kuhigh court free state ikoko. And then yakatanga kutongwa nyaya yakatongwa more than a year tichienda kucourt every day. And then vangationa tine mhosva vakationa tinayo ende nyaya dzoka dzanga dzachinja yanga isiri breakfast yete mungapakanga pane nyaya yekuti yazite money laundering maita money laundering sei muri mujeri mandoda hanzi mamuri pasi saka hanzi maini uri kutema kuti wakarakirwa nemari inoita 120 million. yo okay imimi yenyu chaka chiri chikorokoza manga mapinda mumamaini umu zvisiri pamutemo. Alright, okay. Saka mukanzi money laundering maini yaichema kuti tarasikirwa ne120 million. Alright. Zvakaitika saka vangatitongera nyaya yekuti mutongerwa mari nyaya yemoney laundering nekuva munyika muno zvisiri pamutemo plus yetrespass. And then nyaya yati yakazosvika pakuti nguva yedu ingaonekwa tine mhosva yekuti taonekwa tine mhosva yemoney laundering plus organizing crime or racketeering. Organizing crime manga maita crime yei muriku organized crime sei hazi nyaya muri vanhu vakawandisa because tatarisa nyaya vanhu vanhu South Africa muno vamwe vanobva kuZimbabwe vamwe vanobva kuMozambique vamwe vari kubva kuLesotho saka which means nyaya makaiorganiza mungasangana kuti ngatiende kopa gold pamaini wakati ya so alright it's organizing crime. Alright nyaya yedu apa takagara mujereka kubva 2014 kusvika 2017 nyaya yedu ichitongoti chingoremindwa tirimuzira hapana munhu akaona bheri takatiri mukati tose. And then maloya edu tanga tinawo ve-legal aid vakazama kuti vateme kuna jaji kuti no mambo maona vanobhosha vanhu ava but isu hati kurigutsikana tikuda kuita appeal. Jaji akavhuma ende futi vakatiti maloya edu bhazi achajiwa nenyaya yesentence vakatema kuti no vanhu vedu vakagara mujere 3 years nyaya yekuchitonga vanga vari mukati havana kuona bheri but tinokundira kuti kuti maivapa makore munovapa mutongo wavo mubvise 3 years makore avo atangire pa 2014 mambo vakabvuma vakati handaita saizvozvo so takazamisika musi wetakazopuwa makore mambo havana kutangira makore edu havana kutangira petakasuma musi wa 2014 akatangira musi wa 2017 petakazodiwa ndo pakatangira makore edu. So tapedza kupuwa makore maloya edu akabvaita appeal same time vakati tiri kuita appeal yeconviction nesentence kuti tinoda kuti tiende kuhigh court tiende kusupreme court tiende kuozwa zvakanaka kuti nyaya yedu ainofamba zvakanaka. Jaji haana kuramba wakabvungwa vakati aiwa kana mune nyaya yendasangana nayo ndiseti time saka nenyaya yakadai saka ndinobvuma kuti vanhu vaite appeal tiende kutariswa vanhu vamwe majaji kumberi tione kuti zvichafamba sei. So tikabva tatounzwa kujere tauya kujere tingagara and then appeal yaenda kuhigh court sure ndaenda sebekaire muna 2019 muna 2019 ndo vakatumira bekaire pandiri kunoko vechiti nyaya yakapinda musi wa 22 March 2019 and then nyaya yenyu yakabhizinisiwa zveshe neconviction nesentence zvese zvakabhizinisiwa yakafeila hapana chakabudirira zvimakaita zvese yakafeila so ndomafambira akaita nyaya iyo kubapo ndakabva ndatogara pasi ndikatonoita. Okay, ko nyaya inonzi pane nyaya inoiswapo yekunzi pakafa vanhu pakadii ndeipi? Apa nyaya yedu hapana kufa vanhu hapana kana munhu wakafa hapana kana munhu wakakuwadzwa kana hapana munhu wakaunga neinjari paingotaurwa nenyaya yegold chete nemoney laundering chete ndo nyaya yetaurwa hapana munhu wakafa hapana munhu wakakuwara panyaya yedu. Saka ndofunga munhu akaunza kwamuri kunoku haasanyatsoziva nyatsi zvairi. Alright, saka makapiwa makore mangani? Kana handi tanga 322 choose number 1 wakapiwa 25 years choose number 2 angapiwa 2023
ndipozoita vamwe vanhu vari mapilizi yagara vakapuwa ma22 years isusu mafirst offender takabva tapuwa ma20 years. Hey, saka 20 years ipapapa matimi makatanga kuseve kuchigwewe chenyu chakatanga vakachitangisa pana 2017. Takatanga 2017 ya. Saka mane 6 years masara ne 14. Mane 6 years masara ne 14 years. Ndine 5 ndakatanga chigwewe but avana kukaunda makore angu ndakagara kutrial yaya. Alright. Asi pamutemo zvinoitwa kunzi mufanwa kuti vanofanwa kutanga kukaunta makore vakagara pabhero. Pamutemo andira pamukuti makore angu atina kupiwa bheri kana tiri mukati. Petakapuwa mutemo kubara vanoda vakatangira makore edu akatangira ma2014 petakasungwa ambitika. Saka imimi andi 20 dzekujere 10 years andi. Vakuda 10 years full vakati kudza kuti kana tamugweba 20 years so jere tekuda 10 years. Saka maseva 5 so far kwasara dzimwe 5. So far ndaseva 5 Hey, saka kujerera muri wo mugerese iyo. Kugere kwandiri hakuna problem hapo ndakagara zvakanaka. Kune chikafu zvese. Chikafu chiriko chikafu hakuna problem. Nokuti vamwe ndisuva vamwe vanosimboya pana pamashoza vana vachichema nyaya dzechikafu vochema nyaya dzechichi sakwenyu kuri right munopiwa chikafu chakanaka. Awa chikafu chakanaka hapana problem pachikafu. Nyaya tinongochema njira ndio makore etu tisina kupipirirwa takagara pachikafu. Saka muri kuda kupiwa 3 years dzenyu idzi kuti dzikwane musare ne 2 years. Toda kupiwa 3 years dzedidi kuti zvino manje zvino naye hanzvadzi tikakutsvagira iri rimwe roya repro bono rinoti rinonda kunogwisa nyaya yekuti 3 years dzidzo segwe kana dzikarambikwa time yamunenge muchimboenda kumakoti makore hamuzotange kuverengerwa kuti 1 here time yanga muchina makoti ese inozoedwa here kana kuti inenge isingasaedwi because munenge mambomira kamakuta zvemapiwa. Mudaona kana vanga ndokupira muri litigation ndati kana let's say pawanikwa lawyer repro bono handiti rotanga kufambira nyaya dzenyu kuti 3 years dzenyu dziya handika poita dzimwe 3 years futi kuchifambira nyaya idzi pakupedzisira kozonzi kozi koti iri unpredictable ka kozonzi yarambwa apili saka dzimwe 3 years akachifambira dzidzi hadziverengwi pamakore enyu aya amoziya. aiwa kana 3 years idzi dzingapigwa dzinenge dzanaka pange pasina problem. Kana vakaramba kubvisa munotanga futi kuti 1 dzimwe 3 years dzanenge afambira idzi 3 years idzi hadziverengwi kwani munozviziva. Saka that means munenge motanga futi kuti 1 kuse kana manga magumira pa 5 years apa akauya lawyer nhasi akaita dzimwe 3 years mukabudirira kwati ngatedza kubudirira imimi kuzvarambwa munotanga futi pa 5 years moti 6 7 8 9 10. Kana dzingaramba yedu zvinofanira kuti 6 7 8 9 10 dzide 10 dzakapera koma saka zvisina nere kuti muchingoseva iyi mupedze because zvinogona kukurambirai. Remember muri foreigner imimi nenyaya dzedhudhula dzekuti kamazano idzi vanokurambirai. Toda kugata kuonesa ichokwadi hanzvadzi. Okay, but pane zvandakambonzwa nditika pane munhu wakaita apiri kuconstitutional court anditika titemane nyaya ungati vakaibvumira kuti munhu unotonga kuti munhu wangakagara muzera usingapiwa bheli ari mukati anditi kana makore ake echitongo anofanira kuti atangire paakasungwa nokuti paakagweviwa. So apa ndiona sekunge ingori nyaya yekuti vanongotora advantage yekuti timudzera hatina vanhu vanotimirira anditi. Asi minyaya yenyu muri kubvuma here yekuti muchiti makaita unlawful entry mugodhi wevanhu mukaita money laundering plus mapepa amuna muri kubvuma here? Iyo nyaya tinobvuma here kuti mugodhi takapinda here kusvika mutemo hatisi kuramba but nemakore takapiwa acho akawandisa tete. Alright, iye zvino zvinokuti pana inzwa ikanzvadzi ndoda kuti tionesane pana 2023 panext year pachavhotwa munogona kutobuda kana neparoka manje mukada kutanga kuita nyaya dzekuti makuapila ka munogona kusarira nyaya dzekuti makaapila mozviziva because possibility yekuti munobuda panext year pane paroka da kuti ndikuonesei masaidzi ese iripo sezvo maseva hafu kaini next year munenge matoita 6 years saka possibility yekuti muchibuda inenge yavepo asi mukaaplya appeal hamuchabudi paparo hani mozviziva.
handiti kuda kuita apiri yekesi yose apa apa ndinokumbira kuda kuita anti-deputy kuti makore edu atangire papi ma2014 chete haiti apiri yekuita kesi yose apiri handiti kuda kuita apiri yekuti ndinokumbira kuti handina kutonga zvakanaka kuti nditi apa ndinokumbira koti kutidi nokuti pane mumwe wemutemo watinaye inzwai hanzvadzi tine mumwe munhu wemutemo watinaye ari pacomment section apa ari kutokomenta hanzi zvekuti makagara mukaita zvina kana basa izvo havatozvitarisi kuti hanzi makagara parimandi muchatambisa time beta musevhe makore pane munhu ari kunyora mucomment section mutawanda uyu munhu wemutemo anoshanda muno anoshanda muno mupurisi anoshanda muno kwaina iye kwanzi wanongokupa makore iwayo ndosaka ukanzi bheli uri panze mari yako ndiyo inenge ichipika hani muri kumunzwa munhu wemutemo saka chero hanzi havatozvitarisi chero kaita munoto chi5 dzasara hanzvadzi chichitoshingirirai munogona kubuda next enable shingirirai chikanga mwaine zve3 idzi proverbs hasana mbozviona izvozvo izvo hansati I think best musungire saka muri yenyu iri kupi naye hanzvadzi iri kumusha mune mukadzi nevana kumusha kumushandi nayo kuna bhudhi wangu vanogara nemudzimai wawo mukadzi wenyu ari kumusha kuchipinge alright nevana vangani ndine mwana 1 alright zvino mukadzi uchiko here zvamava na5 years ne8 years muri kujeri kauti wakatoenda watakumba kwavo haasiri pamba pedu asati atove nemumwe mwana kana dovorogwa haasati ari mumwe mwana asi munotaura henyu naye ndinombotaura naye muchiri kudana nahenyu anenge achiti kudii iye kuti ndakakumirira ndiri kumba kwedu saka akamira hake akana akagona kumira saka pakanakawo imi momirawo kujere saka kujere uku mumajemi semunhu wechirume anga ambojaira kuita mukadzi muri kurarama sei naye aiyo chokwadi zvinoitika kune vamwe vanodaro vanoita zvakadaro but aiwa isusu nekumushatiti zvakadaro hakuna kuti kuda kwenyu kujere kune vamwe majere vari kumazimba vanhu vekumusha mazimbabwe akutoitwa vakadzi nevamwe varume varimo aitochokwadi akuti kunyema varimo vanhu vanopinda kuita vakadzi but aiwa kwete ini aiwa munongoitawo hama maoko mozvibetsera ani musati hama maoko munobvumirwa kuita kana muri mujere moita hama maoko moita murimo zvino kujere kwenyu kuna hanzvadzi uku hakunawo vakasimagula mafoni hakuna vanosimagula mafoni vanosimagula mafoni vanopinza mafoni zvitsotsi aiwa pandiri panapa padzipindi hapapindi pandiri panapa hapana kana wana aiwa kana pari strict matanditi private prison private ndosaka chikafu muchipuwa wasi foni zvadzipindi saka tinomushandisa iwo macoboxa oraiti hanzi sene mugara mati kudii nevanhu vekuchipinga hanzi unogara mudaro ruri hama yedu saka imi munotoshanyigwa imi kana hamuna chamunokana kutumigwa hanzi senemu yenyu inonzi kudii murau mutisi senemu yenyu mutisi panenge paita hama dzenyu apa paita hama dzenyu dzakati wandei mucomment section saka munovhizitigwa sei kana kuti hamuvhizitigwi kana kuti munotumigwa poriji kati munoita sei kati munopiwa zvose kuko zvinotonoitwa zvinhu zvacho atese but kana pana hama dzinongoda kutumira vanotumira tiri post office kana pane zvanongoda kutipa zvazvo post office inotumira sei post office inotumira sei post office imi chamungada kutumigwa chii mapatapata chii ndinongovapa maadresi epambiri panapa ndipika ndivauza kuti kana muchida kutitengera zvinhu zvekugeza macosmetics so vanongoisa post office then post office itozviudza patinenge ndiri panapa munodai munoda sipo dzekugezesa nekoro sipo chete nemafuta ekudzora sipo dzekugeza nemafuta ekudzora ndo zvindingani kushandisa sipo nemafuta ekuzora chete mafuta evaserini nedhoni namapatapata mopuwa mapatapata here mapatapata munopuwa
Tinopiwa haya mari inopuwa. Sakarimira kanaka mungori ava ndeve sipo neairtime. Airtime zvino hamupuwi kaini airtime modi zvinofamba sei? Airtime hatipuwi airtime zvinotopuwa kana tikafonera tinotoiona kana tikafonera mashamwari anonga ari kunze kana hama ndiwo vanototumirawo maairtime anonga ari. Unokutumira ipa airtime. Munhu andapa kuti akutumirana ana undudza kutumirai sei? Matumigwa sei? Hanzi paita hanzi muri bhudhi vangu. Hanzi pane pati hanzvadzi yenyu panapa pana Tandi weDhube. Munomziya? Munomziva? Ndiani? Tandi weDhube. Ndomuziva hanzi mundibhudhi vangu. Okay, ndomuziva mufaripei. Aiwa uri kuzviwa. Tafara Tandi wemhoro. Tandi weraiti pari kudiwa sipo apa. Pari kudiwa sipo nenhikikiri nemafuta inonzi chidhoni. Iyo ndokwa kutonhora vaserini chaiyo inopisa inodziya. Takupinda muchando dhoni nevaserini. Nesipo chete. Airtime nandizivi kuti airtime inofambisa sei handizozivi. Airtime inongopinda so matauro mafoni ndikafonera hama dzinenge dziri kunze ndinongovataura nditengere airtime yeworld call then kana ndakuvafonera futi vonodaidzirira manhamba dzacho. Vanokudaidzirai manhamba kuti mufone. Shu. Harakaoma jereri. Alright. Saka zveairtime ndichakutengera ini ndichapaiwa ndambopa kuti aite aina anenge zvigoni zvekudaidzira zvamukutaura izvi. Nditemba. Ndichamupaiwo kudedzerai. Saka iye motaura naye anditika kwanzi kuoma nduwe kwaine mumwe munhu kuoma bhurugwa emukati hamumadere zvivharangozi izvi. Anopinda mabhurugwa but mabhurugwa tinozimapfeka ari takuita akuenda kumedium sezvo maybe next year ndinokwanisa kuenda kumedium ndozvatinenge takupfeka mabhurugwa. Saka izvo zvakupfeki hamubvumidzi kupfeka mabhurugwa. Izvozvo hamupfeki mabhurugwa kwamuru. Tinopfeka mabhurugwa but uniform yepadhere tinopfeka. Ndori bhurugwa remukati? Anopinda tinopfeka. Ndandoti kuda muri kutorembedza ngati zvomugara makarembedza naye hanzvadzi ani munhu waupfekawo chemukati. Aiwa zvinopinda tinopfeka hanzvadzi. Ndo zvaari kuvhunza kuti zvemukati. Saka munopfeka saizi ani? Ndinopfeka large. Large. Saka ini makapinda muchipfeka extra large kaini mamuri mudhafu nai. Kwete extra large inonge yaita hombe. Aiwa pamakapinda mujere makapinda muchipfeka extra large. No, ndaipfeka ndaipfeka medium. Saka makatosimba mujere imomo. Azita tojaira yata line ndatojaira ndaone 8 years kundiri mujere gangu yareba. Zvamatojaira naye vediwe. Makutopinda muchipfeka medium kuti ndopfeka large. Mandovena magaro. Aiwa, saka munodlawo. Serious, ukaona mafoto endanga nawo 2014. Ukakombea nayo izvozvo 2018 hamutonyatsa kuona kuti hapa munhu ugere. Zvatosiyana. Zvasiyana nditi. Kujaira ari kungogara ngomuka makuseni modla movata momuka makuseni modla moga. Zviri kutoita. Matosimba mediwe. Matogaina weight. Tatosimba. Ai kwakaipa. Alright. Hanzi ndi alright. Anotaura nemi hanzvadzi yenyu mirai ndi right ndisirewo namba yemacourse guys Tandi anotaura nehanzvadzi yake. Tandi anotaura nehanzvadzi yake. Mira Tandi usafoni pavari handiti fona panhikikiri panhamba yayemacourse yamunosifona yemacourse yayo. Mira ndivhure foni yacho. Moenda kujime. Moenda kujimu. Saka matoni ma6 kai yogara mujere. Zvazi. Imi. Matoni ma6 kai. Life yacho haiko hapo hakuna ndikurwadza hako zvikuti zvinongorwadza because hakwanisi kuona family. Haukwanisi kuona freedom yakasari kwadzi imi noti vamwe vanomboya pana majere avo akaoma vediwe. Majere akaoma mamajere. Right. Vela majera anorwadza vela but hakwete iri pakutamba rimere harina kunyanya kuoma haro too much. Aiwa saka kurira ituko. Ishi ndikutira kuda kusipina namba yenyu kuti hanzvadzi ikwanise kuti ikufonerei. Right. Tandi ndapina namba fona panhamba yautaure navo. Fona panhamba yautaure
na mukoma wako fona pa namba iyi vari kujere rinonzi Montana kwai Montana ku Louis Richard. Okay. Saka muri kudzidza here hanzvadzi? Muri kudzidza here? Ndiri kudzidza ndise ndinoita grade 12. Oh, makagona. Motobuda mari certificate yenyu zvematric? Ndobuda mari certificate matric. Plus pendakatosvika ndakatangira kuita update level 1 but izvozvi ndakutoita grade 12. Muri kupasa here? Handiri kupasa, handiri kuita. Good. Saka namapedza next year mukanyora mochida kuita kosi yei? Kana mukapasa next year mochita kosi yei? Ndikapasa ndodi muda kuita kosi yechii? Muda kudzidzira chii chemaoko? Kana ndapedza DCA grade 12 kana time ichiripo yekuti ndinonga ndichiri padzeri ndinoda kurodzesa ma-engineering ma-M2 ne-M3 GGG. Alright. Muri kutogona mukoma, muri kutogona. Imbogara ikoko kuti munyatsopedza chikoro plus muwedzere kusimba. Right, fona Tandi, fona tuone Tandi. Takamirira iwewo Tandi. Vari kushandisa public phone. Saka airtime inogona kupera public phone. Fona tuone. Tandi, ibva wafona tuone. Mune makore mangana hanzvadzi? Izvozvi ndakavhara ne 34 years. 34 makapinda mune 20 mune 28 27. Pandakasunga ndakanina 26. Kukuriramo chokwadi. Kukuriramo. Ndokukurira mujere hapasina zvekuita ndoti. Hey, birthday renyu rikasvika munongoti nhasi birthday rangu henyu mungoignore. Birthday yacho unozoona handi kuti birthday yacho ndounongoiziva kuti nhasi ndiri kubirthday. Hey, tandifona kanai, tandifona takamirira phone call yako Tandi number dzakapinwa apa idzi. Tandifona. Ungatadzira manamba awo. Mira. Uyo vaya rapinde. Namba yakadisi kuiona because akabudisa zita tete abudisi namba. Akubudisa zita asikubudisa namba saka ndisi kuziva kuti ari papi. Kuti ndiningirire ndikupe namba yacho. Tandi uya kanai. Get. Tandi. Tandi weduwe fona takamirira Tandi. Nai Tandi. Hanze yaisa there. What is she Tandi? Number idzi dziri apa pafana ne WhatsApp calling. Fona ne WhatsApp calling pa number dzakapinwa idzo. Iri kuita iri on phone fona iri on phone fona. Fona ne WhatsApp calling. Airtime zvamiko yanzva zvichapera naye veduwe ngativapewo airtime hanzvadzava tivatumirewo mabhurugwa manduwe tivatumire manduwe nemanhingirikiri nemafuta nesipo. Saka sipo munongodai nesipo? Sipo vanotipa dzogeza asi vanotipa necolgate. Aish, saka munongoda mafuta chete? Tinongoda mafuta ekudzora chete. Mafuta ekudzora chete. Aish, all right. Okay. All right. Right. Isa number yako Tandi comment section ndikufonere. Isa number yako comment section ndikufonere Tandi. Isa number comment section ndikufonere. Vane mwana 1. Mwana wenyani makore mangani? Une 9 years. 9 years. Makamusiya ine 3 years. Ndakamusiya ndakamusiya ate ndungani 3 months.
iri nhumbu ine 3 months. Seriously. Oh, ini muchiuya kuSA. Ndichiuya kuSA kudoko ndakabva kumusha 2012. Oh. Nhumbu yacho ine 3 months. Then ndauya ndikazopinda ndobva ndakazouya ndikazoita zvekutanga kuda kupinda mina zvichikorokoza. Saka mwana muri kumuona pamapicture, muri kungomona pamapictures chete. Vanonditumira mapictures ya. Hey. Vanonditumira mapictures. Iye hatokuziviwo mwana viriwe. Unogara itema ndikataura naye unoda kuona baba zvepati hapana chance. Hey. Achakutizai mwana muso achakuonai. Yanga isingaite through yanga ichiita wanda kufonera bheki kaita. Ora ichitaura nabhuti vako apa. Makadini zvenyu mukoma. Hello. Makadini zvenyu mukoma. Hello, makadini watete. Ndinoitwa Thandwe Dube muhlanga pamundanda paMount Slinda mufamure kwaDube. Okay, muri nani here? Pamundanda mufamure kwaDube paMount Slinda. Kuchipinge. Vari kukunzwa hanzi muri nani here. Taurai chindau, chitaura ichi chirudze kumusha kwenyu chimbohwawo. Ndinonzi kumboichigona chindau ini SIS MELLY ndakakura muHarare. But mutisi ndivana baba vangu. Iyi hanzvadzi yangu iyi. Isame family nekwaDube family. Atete munotamba here na? Ndinotamba peyani mukoma. Wakati watamba here wana kani? Vanombaitamba peyani. Isusu kuno kutakora nezvere tete. Makadii zvenyu ikoko muri kuraramawo seiko kwamuri? Aiwa unononi ndiri nani atete hakuna zvakashata. Aiwa ndiri nani hangu dziri ndorungorwadza tete but aiwa zvichakura. Tafara chose kuziva kuti muriko. Mupe SIS MELLY madetails enyu tigoona zvatinombaikutumirai. Ini ndiri mwana waFide waJohn Dube. Okay, ndatoziva munotaura ndatomuziva yatete musati yatete tinotamba tete. Waiva ari musoja kuInkomo Barracks uko waishanda nababa venyu vamutisi. Okay, ndatovaziva munotaura kuti kwaDube. Tafara chose kuti tizivane chose tigobetserana muri kwamuri ikoko. Ndichazivisa vamwe kuti vagokwanisa kukubatai vakubetsereiwo. Alright, munonga maita basa vatete. Ndatoita zvikuru atete anditika. Zvakanaka ipeyani. Alright, muparike vana atiti. Tinotamba. Watapite vana vese. Zvakanaka imukoma. Alright, ndatoita hangu. Pakanaka. Ndio mukunda wenyu uyu, mukunda wenyu wekwaDube uyu wanga achifona wati wakuziva iyu. Mumweni wenyu. Ndatovaziva pavataura kuti kwaDube. Au, right, mudzimai wenyu anifonera timbomufonera mutaure naye. Ndiani? Mudzimai wenyu hamudi kutaura naye? Mudzimai, iyo ifoni yake waishandisa foni dzekumba kwacho ende network inenge kumbonetsa netsa basi. Tata tikati kufonererei musazotambisa airtime timufonere isusu mutaura naye. Ndiyatione. Zvamungambati watete. Aiwa hapana chakaipa tizotenga airtime muzomufonera. Okay. Alright hanzvadzi. Ticharamba namba dzangu maanadzo munozongopota muchifonawo handitika. Ina handisati kwanisi kufonerai. Vamwe kuno majeri vanotimbotipa namba dzavo dzemukokotera dzavanopinda nadzo. Zvino imimi hamukwanisi kuti hatikwanisi kufonerai saka imi ndimwe mongozotifonerawo asi tichakutumirai muzopa madetails kuna Temba. Ndichamukumbira takufonerei. Momupa kuti kana tokotenga topa iye Temba otumira zvinhu izvi. Handiti airtime yacho okutumira kuti mugare zvakanaka makore achifamba muite behavior yakanaka munogona kuti kubuda on good behavior.
Alright, zvakanaka zvabatipinda tenda nditi. Aiwa tafara dzanzadzi yangu asi kuti tichange tichitaura zvokuti tikawanawo vari padhuze chavakumbira kuti vauye kuzokuona ikoko. Okay, aiwa zvakanaka zvabatipinda. Alright hanzvadzi yangu moswera zvakanaka. Alright, sharp. Zvohwisa tsitsi guys. Zvinohwisa tsitsi mufunge. Zvohwisa tsitsi vasikana mufunge. Same. Asi ndafarawo kuti ataura nemunhu amuzivawo. Ataura nemunhu amuziva moza ndafara mwoyo wangu wanyevenuka. Hey, and very honest guys. Kuti hapana vanongoda lotion yavo yedhoni chete. Hapana chimwe chavanoda neairtime anze yekadhi. Kwa inonzi kuti hameno kadhi rataugwa apa. Panodiwa kadhi. Ngativatengerewo guys malotion aya. Tikavatengera 6 malotion vanochofa. Dhoni inoita mari asikana. Dhoni haisi inoita 20 rand. Dhoni inenge inoita 20 rand chiri 1. Saka takatenga 620 rand guys. 120 rand mukozoti mapenta aya large. Kwako vatengera mapenta avo chero vakawana 5 kana 10 semunhu ane 5 years dzimwe arimo vakawana 10 mapenta avo vanotombochofa vanawo varimo mukati. Anyway. Shame. Aiwa ngativatengerei guys neyo airtime yacho kadhi racho reairtime iroro. Kwai rotengeswa mupepu store here. Airtime yacho hameno kadhi rinotengwa hanzi how can we give him phone credit. Pane kadhi rinotengwa Betha. Pane kadhi rinotengwa kwa Pep Store ndoravira kwa ina ndizozivi ndakumbira mwe munhu kuti aditire saka togona ngokumbira futi munhu yeye tikatenga kadhi chona tongomupa oita ndio vanoziva kuti zvinofambiswa sei hanzi world co eta adizivi ni eta mchenonzi kudi hadizivi tinongotenga makadhi ayatopa yeye munhu yeye otindisira kwanzi makadhi etelcom sisi ndo anopinda. Alright, hanzi makadhi etelcom neyo malotion aya vataura nevaserini anoona zvakaoma vede kurarama inangu vanhu vakadai ndovawira tsitsi ndowatsitsi nokuti vakakubatigwa chikorokoza guys nongotizama kuraramisa mhuri yako havana kubira munhu ava ndovabatsira ndakafara havana kubira munhu havana kudii vakakanga vachitoriwo pasi pemugodhi vachichera gold zvokuti vaigona kutodhirikirwa nemugodhi kuti vararamise mhuri mbuya vangu asiya nemusikana kumusha uko achangotizira havana kana kuona mwana ava ndinovani hanzi vabira nere mujeri ungaba chinhu chei chakambopfekwa kubapendi handizivi avo asi jeri racho mukunzochinzi kune nigigiri kuri strict plus hakuna manonsense saka ndifunguti vanhu vanobirana kwai private saka ndifunguti vanhu vanobirana because jeri racho tokunzi rakadi rakuorganiza right. Kwakwiribira kwakuda kunaya chekumuza kunonzi kunaya munairo panze munairo ndoda kuitika munairo inguva 4 guys ndifanira kuti ndirequest redoi uber auye kumba nokuti scofu yake inomuudza kuma extra classes nhasi Friday wanditi kwaya hapo waindepi zvinoini kuti ndinde kunomutora istagara palive kudai naye masikana asi vedu madhairis vonai sacrifice ndifanira kubuda kuti ndinde kunotora mwana izvozvi kuchikoro uko ndagara panapa ndakuronga nyaya yekuti akauya neuber ndodaidza uber apa Shakira wopinda muuber voenda vonotora mwana uko kuchikoro vodzoka nenyaya yekuti ndigere palive nemi. Hazvibudi guys. Hazvibudi. Hazvibudi. Kuno kwakutokwiribira zvokutodaro chaiko. Vasokusa anopinda mujeri era vasokusa adiwi mujeri vanokomita suicide. Niki kurunetsa kana mamubata kana mukazomubata muso ndimbokata nimboenda kunotora mwana arichi aiwa manheru azviti manheru kuti ndidzoka azviti mangwana ndidzoka mangwana manheru ndidzoka mangwana manheru right azina petronela uber bo right saka petronela wagona ndakudaidza uber iwobva wabhatara haditika wagona ana zviri safe uber dziri safe munombora serbengi uber very safe zvokuti saka pana petronela ita zveuber saka petronela ida kuchidedza uber iwo bhatara aiwa kana ndaida ndichadzoki nokuti manheru kuti kuchaya andiselina anze ndamunotora mwana saka ndikaendinde kunotora mwana uber noenda dzimwe nguva nomboenda neuber kana ndisinganingiriri hanzi endai tiri palive munhu azokwanisa kufona hanzi zuka isi mashereni here saka mashereni angu anechifanwa kuti aiwa ndanofanwa kutora futi ndoti aende uko handii mari yangu yepei peika saka ndo yanofanwa kuti nditambudza futi ndi iwe right
saka guys mirai anzi muenda nesi palife aiwa palife achizoti ndine nemi because munhu angada kufona saka chiregai ndinde ndinotora mwana handika regai ndinde ndinotora mwana kana ndaenda kunotora mwana ndozodzoka toya toita kana kuti tine kola todzoka after maybe after 30 minutes tozodzoka toita life iyoyi yemukadzi ushi yopera toparadzana ndikozi zvinoifo tikapedzawo kuma 6:30 bo chiregai ndimboenda kumwana first guys ndodzoka ndikati regai ndimboenda kumwana tiri basa ra time